masase ya masase. Nasara zvakanaka. Shokari panondera kudaiso. Handizvitota manza hawo. Asi ndiri kuti handidi kuita. SaJona akatumwa. Nenivha iye yatande kwake. Chaita basa ramwari kusvika kare. Tine vanhu vakadaro vakafanana naJona. Vakatuma basa iri. Asi vakuenda nekwavo. Uye vanhu vakapiwa basa iri. Vakutoramba. Nati hama yangu shambo yamwari. SaJona akazomedza yehove akaiwara. Saka natimbikani guma kusandiswa bvuma kushandiswa namhoya mushene shandira mari ako nguva ichiripo. Haleluya anamai ngatinamatei mari nzarainasa chirema mapofu asina zvekudya asina kurara asina kutangira chaiko vanzirei tsitsi nengoni kuvanhu anataura manhero anhasi. Ninzeingoni naunza paperi pausewenu. Mwari makatichengeta. Amen. Don't forget to subscribe to our YouTube channel Tinotenda TV and also follow our page. And we have TikTok. Thank you for watching.